Right, muri yeZimbabwe kusangana kwataita zvakare paChibanda Media, tiri paBishu Reality Show. Samazuva yese hatitendere kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone this video. Vanyari kani endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana. Panapa tine muenzi wedu. Hanzvadzi makadii? Tiri makadiwo. Iti taurise mchana. Tiri makadiwo muZimbabwe. Alright. Ndinani panapa? Zita. Shamiso Mawere. Alright. Risei basa? Basa riri nani. Tungokiya tirimo muzviraundi. Right. Muri yeZimbabwe ingade kuziva kuti basa renyu ratiri kutaura kuti risei ibasa rei? Zvakanaka. Muri yeZimbabwe ini ndinoita basa rekutengesa bonde rinova basa rekuti tinoraramira mumabhawa. Bonde. Pamati bonde nawo ndafunga maponde damwe aya kuti ndiwa munotengesa. Saka ndazozadzisa. Alright. Makazvitanga rini? Ndingati inini ndakazvitanga hangu 2015. Manje. Manje handina hangu nguva yakareba ndazvitanga. Ndakazvitanga mushure mekunge ndashayikirwa nemurume, saka zvinhu zvazvo zvakandiomera ndandisina kana decision yekuti ndingararamise vana sei. Saka ndakangoona kuti option iripo ndeyekuti ndiende ndinotengesa muviri wangu kuti ndiwane quick money yekuti ndigone kuraramisa mhuri yangu nekuti zvinhu zvazvo zvakandiomera panguva iyoyo. Saka ndobasa randiri kurarama naro iroro rekutengesa muviri kana kuti kutengesa bonde. Kana chiti kutengesa bonde tinochira kutengesa muviri. Alright. Saka ma-challenges amunombosangana nawo pakutengesa bonda apa ndeapi acho? Ma-challenges atosangana nawo seni zvangu inhangu ndiwanzoenda hangu kumaoutskirts ndiwanzofarira kutambira ndiri mulocal. Ma-challenges atosangana nawo ndeyekuti ndogona kuwana munhu weshort time. Toenda kushort time kuya munhu yanosvikawo kubata rafu dzimweni dzenguva pamwe anotosvika paanokubvunza kuti izvo urikuda mari yauri kuda iwewe chinhu chauri kutengesa chacho wakachihodha kupi. Saka ndimamwe ma-challenges atogona kusangana nawo iwayo. Saka imi munopindura muchiti kudii kana wakanzi makachihodhako? Ndobva ndapindura kuti iwewe kana ndisina kuchihodha sei vazosiya vamwe vakadzi vakawanda even muroad mesomo waikwanisa kungowana mumwe mukadzi wekuti ukwanise kungoita naye. Saka zvinhu zvokuti munogona kutosvika pakutotadza kana kuwirirana. Saka ma-challenges aya ndogona kusangana nawo kwenguva yakati rebei. Alright. Tiri pakutengesa bonda apa munenge muchiita mari pashort time kana pasleep over zvinhu zvakamira sei? Especially kana iri short time ndowanzoti $2. Kana ndatodzikisa dollar apa dollar handidarike. Kazhinji kana iri night towanzoti $10. Kana atochema kazhinji 8-7 uchidzika zvakadaro. Alright. Short time inenge ine ma-minutes eronzi haufanira kudarika ma-minutes akati? Kazhinji towanzongoti paanenge apedzera munhu, but ndikazoona kuti nguva ndiri kutarisira ini handiwanzomupa time, but inini nguva yangu target yangu ndikaona kuti nguva yake yadarikidza ndogona kumuudza kuti shamwari mari yako yakwana. Kana uchitoda kuramba uchienderera wedzera imwe mari. Kana ari anonzwisisa anogona kukuwedzera imwe mari. Kana ari asinganzwisise umwe anotoramba achitokuudza kuti hazviite mari yangu yandakupa yakawandisa. Saka mamwe ma-challenges futi atogona kusangana nawo iwayo. Unogona kusangana nemunhu anonzwisisa, unosangana nemunhu akaoma musoro. Unogona kusangana nemunhu atori rafu chezvo kuti anotokubata rafu yekuti unotosvika pakutobatikana kuti hey, basa iri ndinorarama kusvika rini ndichidai. But nekuda kwekuti watojaira ungozwa kuti basa rinondipa quick money unoramba uchingokontinya. But hazvirevi kuti kana ndaramba ndikontinya ndisangana nema-challenges. Ma-challenges ndoramba chingosangana nawo. Ma-minutes amunotarisira imi pashort time, ma-minutes ari normal ekuti munhu haana kunonoka, haana kukasikisa, haana kana mapiritsi ashandisa, munhu anofanira kungoita nguva yakareba sei? 5 minutes. 5 minutes. Alright. Ndanzwa imi muchikomplaina nayo kuti vamwe vanononoka. Munozoti wavedzere mari kana vachinzwisisa. Ko vai vanoti kungosvika vai vanenge vane zemo kungosvika sometimes uchitoda kuvapfekedza wobva watongopedza vasati watotanga, munozoita sei nawo? Ini kusati kwangu neitoti zvatoita. Watopinda mumba mangu watondionerera miri wangu zvokuti waitundira pamiri wangu kana kuti watundira paizvozvo hazvinei neni. Handiti tatobva tese watondisisa basa rangu kuya kunoku. Saka hazvinei nekuti wakasika kutunda kana kuti wakasika wanonoka kudini. Ini as long wandipa mari yangu. Kana wazoda kuti uda kuzodzokeredza zvatone mamwe ma-charges izvozvo. Touya panhau yenhengo apa. Vanhurume vane nhengo dzakasiyana-siyana. Kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete.
Ameno kune ameno vamwe vari kuti madora. Imi unowanzofarira dzakaita sei? Ini hangu ndowanzofarira iri pakati nepakati. Handiwanzofarira refu, handiwanzofarira dzakakurisa, handiwanzofarira katete. Ndoda iri pakati nepakati. Sei muchida iri pakati nepakati? Ndo zvinongoenderanawo nenyama yangu. Ndo zvandinonzwa zvichindiitira panyama yangu. Ko ndezvipi zvakashatira vane dzakareba? Wane dzakareba ndirini seni hangu inini. Kazhinji ndinoita problem yechibereko. Ndichingobva mukutopedza ndinoenda kutonzwa kuti hazvichatondiitira. Pamwe pacho ndogona kutotadza kana kutodzokera kana ndatoya nemunhu kushoti time ndotonzwa kuti zvichandiitira. Saka ndo challenge yandinayo iyoyo. Ko vane dzipfupi dzakashatira? Vane dzipfupi ava vana kwavanoenda havana rwendo. Pamwe pacho hangu semunhu anenge ari pabasa zvangu but ndinyatsonzwa kuti kwandiri hapana chandambonzwa. But nenyaya yekuti ndiri pabasa izvo handizonyanya kuzvitarisa kana kuzvikonsida. Ndingoti amhenu kwari as long iya zvake zvaari kuda zvatoita. Alright, ndanzwa muchiti makafirwa. Ngatiti muzuva ranhasi maona umwe murume arida kukuroora, arida kugara nemi kweupenyu hwenyu hwese. Munobvumirana zvere? Ndobvumirana nazvo. Muchazovimbika here mumba umu? Stereki, ndinovimbika. Muchavimbika chirudzi. Imimi alright, pazuva munowanzorora navanhu vangani kana zvakadzora? Kana zvakadzora 10 zvichienda mberi. Alright. Saka imimi muchazovimbika sei? Majaira kurara nevarume kana 10, 5 every day? Mune nhengo dzakasiyana siyana dzamunosangana nadzo, dzipfupi, dzirefu, dzitete. Muchazovimbika sei maane murume umwe chete anenge ani maybe ane size 1? Chinoita kuti ndivimbike ndechekuti inini izvo handisi kuzviita nekuda kwekuti ndoda kunakirwa kana kuti ndikuda nhengo yakakura kana kuti ndikuda kufadzwa stereki. Nyaya yangu iri pandiri inini nyaya yekuti ndikuda mari. Saka ini ndikawana murume anondichengeta achindiitira zvandiri kuda ndichiwana mari, ndichikwanisa kuita zvandiri kuda nemari iyoyo semaitiro andiri kuita, handiri kushandisa mari yandiri kutsvaga iyi, ndinokwanisa kuimbika nenyaya yekuti inini ndiri after money, ndoda kuchengeteka. Saka munorova kuti pamunenge muchiita bonde paipa munenge musinganakidzwi? Handogona kunakidzwa pekutanga, pamwe pacho apa inenge yangoigepi rekutsvaga mari chete. Ngatiti alright, masangana nemurume agona, anasoruwa, anasogona, munoita sei? Anasogona kutasva, anasogona kuti uya agona kudarika vamwe vese, munoita sei? Zvinodhipenda nekuti iye anzwawo sei kwandiriwo. Pamwe pacho iye anenge anakirwawo neni ndanakirwawo naye, anogona kungoti shamwari ndoda kuita permanent boyfriend yako, totowirirana zvichienda mberi. Nechitoziva kuti asi hazvirevi kuti ndinoenda tosiya kamanhingi. Kana iri boyfriend hazvirevi kuti ndakutosiya basa rangu. Ndokungotiwo kana iye aripo patime iyoyo ndinongomurespekta ndombomupawo time yake, but kana asipo ndakutokontinya nezvandagara ndichingoita. Pakaipa. Saka nakatongorova kuya that day ndakutoenda kubasa because ndikuda mari, ndiri pabasa. Handinesi kana kuri kuti azotaura zvokuti ini shamwari ndauda zvekukuchengeta chisiya zvechibasa chako ichi, kwete zvokuti tinoda kungofadzana nenyaya yekuti iye akandinakidza ini ndikamunakidzawo. Izvozvo izvo handizvikoshesi, ndoramba ndichingotinya basa rangu. Kune vamwe vanowanzoda kushita yakadaro yeke inenge ichita mari. Ini hangu asina ndambosangana nechallenge yakadaro. Ende ini kazhinji handitozvidewo. Ende challenge yacho handisana ndambosangana nayo, handidi kunyepa. Alright, ngatiti alright rabvaruka. Pamwe hamuna kuwirirana henyu yeke. Tiri pamutambo unoziva kuti mutambo dzimweni dzenguva mutambo wakanyofambwa, unogona kusvika iplastic, anogona kusvika pakuita sei, pakupisa kana pakubvaruka, especially wakasangana nevamwe vapana vanenge vakarova mheno yavari kuti Congo dust or something like that. Munhu anenge achipefoma zvisiri normal. Rakubvarukira imimi, ndeapi matanho amunotora? Ini kazhinji rabvaruka zvenguva iyoyo ndo tichingopedza kazhinji ndokasika kugeza kuitira kuti masipemu akasaramba ari mandiri. After that mangwana ndichimuka ndofana kumhanya kuchipatara, ndonobatsirwa kuchipatara. Alright. Kune zvimwe zvirwere zvepabonde vanenge vachikubatsirai ndiani uye muripo here vanokubhadharisai? Kwete, towanzorapwa kuNew Start Center. Saka hatina muripo watinobvisa, vanongotibatsira for free. Ini muripo wangu ndewekutsvaga mari yangu yetransport kuenda kuNew Start Center nekudzoka kumba kwangu. Tasvika ikoko ndinongobatsirwa for free. Because vagara vanotoziva kuti ndobasa redu ratinoita. Ko makondomu vari kukupai here pachena?
makondomu tinowana pachena. Kana ndatozongodowa hangu ane maflavors aya ndo pandinozotengawo, but kana ari mamwe aya tinoawana pachena. Zvimwe zvamuri kuwana pachena zvii kunze kwemakondomu? So far tine zvimwe zvirongwa edu zvatombosangana nazvo apo sema-sex workers, but kunyanya-nyanya edu makondomu yawo ndoatinowana edu pachena. Alright. Pari kunzwisisika. Tinoziva isusu kuti vanhukadzi vane madays avo aye epamwedzi. Madays aya asvika, imimi zvinhu zvakakuomerai pamwe mutorina mari rendi, ndeapi matanho amunotora? Izvozvo hazvimise basa rangu. Izvozvo ndinotozvigadzirira, ndinogona kuisa kana ningirikini cotton kana kuti jira, because cotton kazhinji rinogona kumuvha kuenda kumberi. Ndowanzoshandisa jira just because jira ndoziva kuti rikangotota chete rinotomuvha kubuda rega panze. Saka kana ndikatotonona kudai so rinotofamba kutobuda rega, but cotton kazhinji nangu kwandiri rinoita kakuti ndikachallenge kandosangana kuti rinogona kuzondinesa pakuribvisa. Saka ndowanzoshandisa jira, ndorola jira rangu ndoisa mukati ndotoenda kubasa kwangu. Svika madhezi angu atopera ndototanga futi kutokondinya kuenda mberi ndakadaro. Alright, kwamunogara ndimunovavakidzani vanoziva here zvamunoita ive nevana? Vanoziva nekungondionawo, kana vandionawo kwavanenge vandiona vangosanganawo neni vasina kundiudza, but kazhinji ini pandogara ndivanzozvishambadza kuti ndozvandinoita. Alright. Ungori muenzaniso, murume wevavakidzani venyu auya achitaura kuti gumbawo kunhu zvakapuresa handisi kupiwa, ane mari, imunazoziva kuti aiwa uyo murume uyo ndewamai nhengi, munobvuma here madhiri? Ini slogan yangu ndeyekuti mbeu yepamusha igonzwa haridyiwe. Handiwanzodaro. Muroyi hanzi anoroyera kure kuitira kuti ari pedyo agomureverera. Handiwanzodaro, handipite nevanhu munharaunda. Alright, mune zvimwe zvamuda kutaura here futi zvatinogona kuita sirira apa? Ini hangu chandikungonyanya hangu kuda kungotaurawo, ndiri kunyanya ndichichema hangu kuna mai vedu venyika kuti vatinzwewo, kuti tiri vana vavo tikuchema kwavari, vagotakurawo chichemo chedu vanochisvitsawo kumberi kuna baba, nekuti mwana anotanga kuchemera kuna amai, amai ozotakura chichemo oenda nacho kuna baba, kuti mwana ari kuchema nezvakati, hameno mungamubatsirawo nenzira dzipi. Ndozvatiri kunyanya hangu kuchema kuti dai vagonawo kuwanawo mamwe maprojektiwo atingakwanisawo kuita isusu sema-sex workers, kana kutomboitawo nguva yekutoti amai vari kuuya kuzofambira nyaya dzema-sex workers, toungana ombotipawo kana maprojekti ekuti tiite, ekuti tigonewo kuraramisa mhuri, nekuti izvo hatisi kuzviita nekuda kwekuti tiri kuzvida, asi nyaya yekuomerwa. Unoziva kuti munhukadzi ane paanopererwa, ane paanotangira, ane paanogumira. Saka pamwe pacho tiri kuzviita nekuda kwekugumirwa nekuomerwa. Saka tandichichemawo kuti mai dai vatinzwawo, kuti vatipewo kana maprojekti ekuti tiitewo anokwanisa kuti tiraramisewo mhuri dzedu. Izvi kana tichizozviita tisazviite tichiti ndo permanent job, tizongoitawo nekuda kwekutiwo zvinhu zvatinoita ngojero wedu ngoziva kuti zvinhu zvinombotipawo kaquick money, but tichiziva kuti tine pamwe patakazimbe. Ndochichemo changu icho, ndozvandingangotaurawo. Zvaka alright, munoreva kuti munotosiya here basa iri kana makawanirwa kana kuti makawana zvekuita kutosiya kuti aiwa muchaita zvachose? Kwazvo tinotosiya, totsvaga kutotanga kutoita zvimwe zvekutoti titoraramawo upenyu hunotoendeka mberi. Bosi zvinhu izvi zvine machallenges akawanda. It's nowadays tasiya munoti tinofamba usiku, unogona kusangana nechallenge kana yekupondwa chaiyo, kana kutosangana nemumwe anogona kana kutokumbunyikidza chaiko, zvekuti unogona kusangana kana nemumwe wekuti anokunyepera kuti ndiri kuda short time newe, obva aenda newe panzvimbo yakamanikana, pamwe anenge achitoti iwe une mari yauinayo nekuti wambobva kunokechesa uko, iwe obva wafunga kuti pamwe ndatowana munhu ada kutondiwedzera mari, usingazoti ndatowana munhu ada kutonditorera mari. Pamwe unogona kutadza kuwirirana ipapo, pamwe unogona kutosangana kana nemunhu anogona kana kutokukanganisira kana life yako chaiyo. Saka ibasa rine riski, tiri kungoriita zvedu but ibasa rine riski. Saka muchinge masangana nematambudziko iyaye kuti mumwe wenyu atambwa rafu aita sei, ndezvipi zvamunoita? Kazhinji tinobatsirana. Even chero mumwe wedu tikatoziva kuti mumwe wedu ari kurwara, kazhinji tinobatsirana. Tinobatsirana, hatiwanzoregererana, tinobatsirana. Ane kadhora, ane kachiya, pane zviri kudiwa panguva yayo tinobatsirana. Alright, mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo pano nhasi pachirongwa Bish Reality Show. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section maererano nenyaya iyi.
anokuoneka ine mufaro ndiManasi mwana kwaChibanda. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.